tatangidza ndotanga tasina kumbotaura. Saka makadi henyu madzimai. Taura kwandamboita ndinonzi Sister Chimedza nditi tine maservices atauya nawo kuzokupaya nditi among the services ndichatanga ne-cervical cancer screening. Handiti cervical cancer screening munoziva here chinonzi cervical cancer kuti chii? Ndoda kuti tidzidze vamwe vanoiziva vakambotariswa miromo yezvibereko handiti chinonzi cervical cancer munochiziva here? Hamuchizive? Alright. Cervical cancer tiri kuti igomarara remuromo wechibereko. Mapikichari apa aya ndeemuromo yezvibereko handiti? Saka zvinoitika ndezvekuti cervical cancer inokonzerwa neinonzi HPV handiti? Human papilloma virus. Handiti ka? Saka human papilloma virus inowanzowanikwa kana tichinge taenda pabonde nemunhu ane utachiwana ihwohwo handiti? Waenda pabonde nemunhu ane utachiwana wehuman papilloma virus ukapinda mumuviri wako unogona kugara up to 20 years zvichienderana neimmunity yako handiti usina zvawakukonzeresa. Asi kana immunity yako kana kuti utano hwako husina kunyatsosimba handiti inogona kusasvika 20 years woti 1 year 2 years 3 years wotoita chii? Gomarara remuromo wechibereko handiti. Saka tinokurudzira madzimai kuti apote achitariswa muromo wechibereko kuti tidzivirire kuti vasaita chii? Cancer, gomarara remuromo wechibereko handiti? Chinoita kuti usaita muromo wechibereko chii? Usaita cancer chii? Tiri kuti ukatariswa ukaitwa screening handiti ka uchaonekwa uchiine mazai handiti? Mazai ari easier kubvisa ende haazosviki pakudevelopa kuti usvike pakuita chii? Gomarara remuromo wechibereko handiti? Saka ndiyo vavariro yedu yekuti madzimai mite sei? Mugare muchitariswa handiti? Toda kukurumbidza kuona cancer isati yaita sei? Isati yakenza nokuti zvakashatira cancer ka hairwadzi hauna paunonzwa. Unogona kutoti wava necancer ndopaunotanga kuita zviratidzo handiti? Pane here zvamunoziva zviratidzo zvekunzi munhu ava necancer? Kubleeda kasingapera handiti madzimai tine nguva yatinoenda kuperiod. Wabva kuperiod this week next week wakutanga futi kuita sei? Kubleeda. Zvinoratidza kuti pane zvaakuita sei? Zvaakuitika zvisiri normal. Chimwe chii? Kurwadziwa uchisangana nababa pabonde handiti? Zvimwe zvezviratidzo zvokuti pamwe pane zvaakuitika handiti ka? Alright. Saka tiri ipapo tiri kuti pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti vamwe vanhu vaite chii? Mikana yokuita cancer zvakanyanya kudarika vamwe yakanyorwa apa zvimwe zvacho handiti? Zvimwe zvacho ndambozvitaura tati chinyi? Kukurumbidza kuenda pabonde handiti? Vanhu vanenge vakakurumbidza kuenda pabonde vanenge vaine mikana yakanyanya yekuti vaite chii? Vaite cancer. Vanhu vane shamwari dzepabonde dzakawanda vane mikana yekuita cancer yakanyanya handiti atinowanika pabonde? HIV infection nengo ine mikana yakawanda nenyaya yekuti immunity yako inenge yakaita sei? Handiti ka? Vanhu vanoputa fodya nevanhu vane masexual ma-STIs vanorapwa zvirwere zvepabonde zvakanyanya handiti ati ndopainowanika. Then ko kuti tidzivirire kuti tisabatwa ne-HPV tingaita sei? Zviripo apa plus taakuda kuti tigadzirise zvatati ndo zvinoitisa chinyi? Muromo wechibereko. Saka kuti tidzivirire kuti tisaita gomarara remuromo wechibereko tinofanira kuita sei? Shamwari imwe chete handiti? Kwete shoma. Shamwari imwe chete yepabonde. Vamwe. Ngatikurudzirei vana vasakurumbidza kuita zvepabonde handiti? Vakazotangawo zvebonde vapfuura 20 years nezvakanaka handiti ka? Ko vamwe ngatiregerei kushandisa kupfeka mishonga pane. Exactly magona madha ndozvimwe zvatava tisina kutaura handiti? Mbovaomberei maoko avo. Madzimai tine tsika yekuti tine mishonga yatinopfeka ine zvikonzero zvakasiyana siyana handiti ka? Saka mishonga iyoyo inotiita kuti tigozoita gomarara rei? Rechibereko. Saka hatina zvinhu zvatinofanira kuisa kuti kunhengo dzedu handiti? Ko zvimwe pane yakanzi vaccination handiti? In a few weeks time pane vana vachavaccinatwa handiti? Magredani nemagredani.
handitika vamwe vanenge vamugrade 5 vamwe 4 ne5 handika vana ivavo vari kubayiwa inonzi HPV vaccine. HPV ndo yatati inokonzera chi saka HPV vaccine inoita kuti idzikise mikana yekuti vana ava vasazobatwa nechi negomarara remuromo wechibereko handiti. Then pakutariswa muromo wechibereko kana uri HIV positive tatizvo nemikana yekuita kensa yakati chini 1 day unogona kusazosvika ku20 years watambotaura kuti HPV inogona kugara mumwiri memunhu kwe20 years nenyaya yekuti utano hwako hunenge hwakati dererei. Saka kana uri HIV positive tinenge tichikurudzira kuti gore rega rega munhu womudzimai oenda vachinotariswa chini muromo wechibereko handiti ka. Then kana uri HIV negative tinenge tichikurudzira kuti after every 2 years woenda unotariswa chini muromo wechibereko. Saka mapicture andina kupanapa iri panumber 1 nepanumber 2 dzakanaka handiti. Iye panumber 2 inoita kunge ine zvayakaita but izvi zviri normal handiti. Ndo miromo yevazhinji vanenge vakambobara vana handiti. Inoita kunge sewakashuka but zviri normal wakadai so. Kana picture yako yakadai inenge ichiratidza kuti iri negative handiti. Zvichireva kuti unenge usina mazaya waonekwa uina vanokonzeresa chi cancer handiti ka. Picture yenumber 3 ine zvakaita white izvo muri kuzviona pakanongedzwa nekaarwa zvakaita white izvo ndo zvatiri kuti zvione kana madzimai mauya kuzotariswa ndo patinechida kuti tione munhu ari apa. Hatidi kuuya kuzotarisa munhu anenge achiti ndaakurwara ndaakuti ndikasangana baba ndinorwadziwa nekuti wanga usingaite sei usingatariswi handiti. Saka tinoda kuti kana matariswa kana kuri kunzi muri positive uyai muonekwe muri chinyi apa ndo patati munobva marapwa ipapo handiti. Pane inonzi cryotherapy pane inonzi thermocoagulation handiti. Munobva marapwa zvichienderana nokuti mazai enyu akawanda sei. Pane inonzi lip handiti ka. Imhando dzese dzekurapwa kuti tibvise chinyi mazai aya handiti. Then page 4 apa pakanyorwa kunzi suspicious of cervical cancer handiti. Apa tiri kuti apa taakufungira kuti mune chinyi mune gomarara. Saka munozoiswa inonzi punch biopsy hatingokuudzi nemuromo kuti mune chinyi mune kenza yoendeswa kulab yaendeswa kulab votarisa kuti zveswa igomarara here because zvirwere zvakawanda zvinoenda pamuromo wechibereko haisi kensa chete handiti. Unogona unowanikwa chinzi ichronic STI yanga isina kurapwa. Unogona kunzi ibilharzia wotopiwa mapraziquantel asinei nekuita nezvechinyi nekensa handiti. Saka zvinoendeswa kulab zvoonekwa kuti zveshuwa mune gomarara here kana kuti kwete handiti ka. Pane vane mubvunzo here pane zvegomarara. Kana musati mava nemubvunzo zvimwe zvatiri kuita nhasi kusheduko kuchange kuchipiwa mapirisi efamily planning handiti. Hatina mapirisi hatina depo hatina majajo asi tine mapirisi chete makontrol nemasekiwa handiti ka. Then kuri kurapwa ma-STIs handiti. Tine mumwe mishonga yatinayo mishoma asi kana paine humwe urwere hwamuinawo mishonga munonyorerwa munozonotsvaga handiti. Tiri kubaya jekiseni recovid. Kune vamwe vakabayiwa kudhara zvinenge zvakanaka kuti muburise chini makadzi enyu sezvo vazhinji ati munogara panapa toona kuti makabayiwa mushonga upi asi vazhinji vakatanga kubayiwa first dose makabayiwa Sinopharm handiti ka. Motaura date ramakabayiwa mobudisa kadhi renyu mobayiwa second dose handiti. Asi jekiseni recovid rine vanhu vari kubayiwa handiti. Saka munenge muchiudzwa nana sister hatisi kubaya vanhu vese handiti ka. Then tiri kuscreena futi covid. Anonzwa kuti ndoda kumboteswa covid kuti handina covid here unoenda futi uko handiti ka. Moteswa for covid handiti. Pane vane mubvunzo here kana kuti vane zvimwe zvavanga vachifunga zvipo zvamusina kutaura. Planning STI covid munoenda kushedi handiti ka. Alright, muno makasununguka yenyu kuchienda. Inini ndonzi ivasinarity. Ndinoshanda ndiri lead mendo pano pasidhiko nepamukwene panext farmer. Saka mashandiro atinoita matrenerwa andakaitwa ndeyekuti ndinotanga ndaitisa vanhu inonzi risk assessment ndichitaura naye. Kana ndataura naye munhu iye ndoona mano ake nemayesi
kuti akakodzera kupinda muprogramu ndeupi. Saka munhu anenge akawanza mano ndiye munhu anenge akakodzera kupinda muprogramu yedu. Then tozomutora topinda muprogramu. Tinoshanda nevanhu 50 tichishandisa bhuku rangu manual iri ratinenge tichiita naro malessons. Saka kana paine zvinenge zvichinetsa ndinenge ndichibvunza kuofisi, asi takatirenwa kuti ndishande nevanhu 50 for 3 months. Vanhu ivavo ndobva ndarikuita futi vamwe. Ndinoramba ndichingoita risk assessment, handimire, ndinoramba ndichingoita since vanhu vacho vakawanda. Sidikopu iri kuma 300 something, mukweni yacho iri kuma 200 something. Saka ndinoramba ndichingoita risk assessment kuti tikanda kuda kuzokepcha vamwe vanhu futi ndinenge ndagara ndinavo. Ndokushanda kwandinoita saPLD Mendo. Tingati pamunosenza nevana matambudziko amuri kuona imimi avari kusangana nawo ndeapi? Matambudziko aripo mazhinji ndeyekuti vanhurume havadi kutestwa. Vanhu varume havadi kutestwa. Zvekuti izvo zvinyangoti mukatoona nhamba zhinji pane vari kutestwa maona vari madzimai. Varume havadi. Anongoti nikini iwewe status yangu ndo status yako. But achitaura kudaro anenge achiuyawo kune mumwe munhuwo chirikadzi achidanana naye asina mbonotestwa. Saka vakadzi vanosangana nenhikikini yekuti varume ndo vasiri kuda kutestwa, asi vakadzi vanotambira maprogiramu zvakanyanyisa. Tichitarisa zvirwere zvepabonde munzvimbo dzamunosenzera idzidzisi dzinobuda dzakaita zvakaita sei? Chirwere chinombaataka. Chirwere handidi kunyeba, chinombaataka. Nokuti zvinomboitika semumafamuzi munomu. Zvinogona kuti munhu achibuda umwe achipinda umwe. Ava ndibaba ningi namai ningi. Woenda futi wonoista futi nevamwe futi vanhu. Chikada kumbaataka chirwere kuno chinombaataka zvokuti number of STI tozodziwana kubva kuSt Joseph kana kuclinic kuchabwini ndokatotozodziwanira statistics dzacho. Asi chinomboitika chirwere zvishu nekuti vanhu vacho vanenge vachingopindana. Saka mataura imi mukati vanhu vechirume havadi kutestwa. Muchinge masangana nemadzimai zvichida pamwe zvakare nevarume, kurudziro kana kuti dzidziso yamunovapa ndeyekuti chii kuti vabvumewo kupinda muzvirongwa zvakadai? Isusu dzidziso yedu yatinopa kune madzimai ndeyekuti vanyengetedze vana baba vaende kunotestwa. Nekuti varume havadi kutaurirwa nehasha, vanoda kunyatsotorwawo zvakanaka-naka. Vonyemunyengetedza moenda monotestwa, mogara muchiziva pamunenge muri. Ende zvekare tinokurudzira kuti kana wangonzwa kuti kana kuti pakunorasa mvura paya kurasa mvura yechipisa, zvakanaka kukurumidza waenda wanoona ana chiremba kuti ndo zviri kuitika pandiri, woitwa ma-early treatments pane kuti wozoenda pamwe vakutobuda hurwa kana kuti raaropa. Tinovakurudzira kuti vaite ma-early treatment nekunyengetedza varume vavo kuti vanotestwa. Even ikaita boyfriend yako kunyengetedze muende munotestwa. Ndo zvatinoita izvozvo tinokutaura navo. Ngatitarisa zvinhu zvakaita semakondomu echirume neechikadzi anowanikwa zviri nyore here kunzvimbo ineyi? Makondomu tinoawana, tinopiwa nekliniki plus nhaki inotombosuplya futi. Tikaenda kumameeting totononzi takurai macardbox. Kana tiwo sekuru vanogona kutotenderera nawo sekuru mafoko vachitotaura kuti nati yautore cardbox rako, ndototorawo ndoya ndichiisa mumabhawa, mumashabhini, mumatoilets kana mumatakshop, nekuti toziva kuti bonde harina nguva. Bonde rinoti anytime unogona kungoriita. Saka tinotisa pese patinochiona pakakodzera kusa makondomu. Makondomu tinoawana zvakanyanyisa. Kana vevhinhikikina vanochechodza futi vanomboya nawo. Makondomu pane echirume nechikadzi. Macardbox emakondomu amunenge muchiisa mumabhawa nematoilets ndeapi? Tinoisa ese echirume neechikadzi, asi anonyofamba ndeyechirume. Kondomu rechikadzi harinyanyofambi. Ukada kuti uvhunzire vakadzi vacho vanoti hameno chiringi chariinacho chechi anzi chinozorwadza panguva yekunge uchiita bonde. Saka echirume ndo anonyanyofamba stereki makondomu. Mameo anonyanyofamba kudarika mafemale. Chicho Self-test kits, HIV self-test. Okay. Saka ndibonza pa self testing kit apa. Munhu anozvifambisa sei?
munhu anonozvitesta kumba kana asiri comfortable like kuti munhu auya handiti aine kana kuti partner iruda isingadi kuya kuchipatara, we can give the self test kits onopa partner kumba because vamwe like varume vazhinji havadi kuya kuzotesta. Saka let's say the female auya kuchipatara tinomupa test kit then otesta onopa partner yake then tinosara nemaresult nemadetails then we call them vachitipa maresults kana kuti they can bring the results back to the facility because it also zama outcomes kits atinenge tadistribute zvinenge zvisina basa but we won't be doing any justice to yourself. Kana maita positive taida kudzoke kuchipatara so that you get the services. Mutangwe pamushonga muchinengwa because HIV hairegi kuwanda mwiri menyu nokuti anozoda kuti unwa mishonga unozoya marohwa neya. Okay, ndio wanga uri mubvunzo wangu wechipiri kuti assistance yamunovapa kana munhu achinge ane maresults ake ndeyekuti chii? Alright. Isusu iyi hatiishandise as a final because wakazvitesta tisi. Saka paunodzoka kufacility tinoita another test atinoita kuti confirmatory test because kazhinji munhu anenge atoya achiti ndakazvitesta ndikaita chii positive. Saka isusu will do a confirmatory test toona kuti zveshuwa is it a true positive because pamwe anenge akatadza kuida chii results. Saka we do a confirmatory test toona kuti is it a true positive. If it's a true positive mazuva ano tikuita inonzi test and treat. Ukangotestwa naso ukanzi HIV positive takutokuita counseling sessions takutokutanga uptake yema-self testing aya munzvimbo dzamuri kusenza takatarisa mapurazi maviri akabatana yakakura zvakaita sei? I can say it's very good, especially from the ladies. Like I said before, vakadzi ndo vanonyanya kuya kuchipatara ende varume vacho kazhinji vanenge vasiri kuda kuya kuchipatara. Saka vakadzi ndo vanonyanya vachitorera varume sei vasingadi kunyanyoda kutestwa uptake yakakura kumadzimai? Vanenge vaine madifferent reasons like ichochi chaubayiwa handiti vamwe mumwe anotokuza kuti handidi kungobaiwa chete because we usually use needle handiti toita needle to get the blood toita test neblood. Saka mumwe anogona kutongoti handidi kuita sei kubayiwa then mumwe anongoti handidi kuya kuchipatara for the sake kuti handidi kuya kuchipatara then mumwe anenge aine mareasons ake like kuti maybe anenge achitya the result. machallenges amunosangana nawo kana kuti anosangana nemadzimai achinge atakura ma-self testing kit aya vaenda kudzimba kwavo vanoti ndeyekuita sei? Vamwe vacho vanogona kutoti yatotakurwa munhu achokonoramba kuishandisa kutodzoka achitoti vakaramba kuishandisa then mumwe anogona kusvika achiti inini vakazvitesta but didn't show me the results acho. Ndozvimwe zvatinosangana nazvo but vamwe they are open enough kuti anotodzoka zvekuti vamwe vanotodzoka nechiuyu chine result yacho because haiwanzobva that result. Saka mumwe anotodzoka nacho chichine 2 lines dzacho kana chichine 1 line yacho kuti ndakanotesta sister this is the result. But usually my results will get them back. Good demonstrate kuti anoshandiswa sei handiti moya mozvitesta ka1 moasiya panapa kana muda kuzvitestera panapa handiti tomanyora mazita oisako because anotora 20 minutes kuti maresults abude handitika. Saka ndichavhura 1 ichi ndokuratidzai kuti chinoshanda sei. Ndokumbirawo muyenyu padhuze ndokuratidzai tinoita inonzi testing handiti but maresults enyu musazotiza tinokupai muri chinyi 1 maresults they are confidential. Tinotesta hedu makiti edu akawanda tomanyora sita but maresults enyu tinokupai chinyi 1. Saka kiti yenyu mukaivhura ine zvinhu izvi itu izvi tinogona kubharuwa hacho ichi kuita but chero mukaishandisa chakadai handisika mukati munenge mune futi mapepa aya ane mainstructions ekuti munochishandisa sei handiti chimwe chakanyorwa neshona chimwe nendevene chimwe neenglish but zvese zvakanyorwa zvakaita sei zvakafanana. Saka ndichavhura test kit izvi ndozokuratidzai kuti zvinoshanda sei handiti makore. Saka ndoda kuti mumwe munhu atobva auya achidemonstrata tisawesta kita
saka munogona kubva mavhura henyu kuti mutore ichi munochibata ikoko kumusoro kwatavhura nako chakatonyorwa kunzi TAE handiti, saka munobvarura nekumusoro ikoko handitya ngozi tesingadi kuti mubate uku kwamuchashandisa kuisa mukanwa handiti, saka munobva mabvarura nekwakanzi TAE handitya. Then mukati umbore munenge muine each. Next ne each handiti akakastendi cheta ekugadzika ichi handiti. Iyi ndiyo bhafa yacho ichazotita kana taisa ichi mukanwa tovhura handiti tobva taisa ichi ndo chinoita kuti zvaiswa apa zvabva mazino zvikwanise kufamba kusvika uku ndechekungorida kuti chikwanise kunyatsodi kufamba handiti. Saka alright mabata ichocho muchatsvaira zvikuita mukapicha uyu handiti munodaiso kumusoro uku handiti kubva kuend yemagamu mosvika ku the other end handiti moenda kuzasi munogona kuchipidikwa mobva maita kuti magams epazasi handiti mobva futi kuend muchitsvaira mumagams kudaiso handiti kuswipa handiti mapedza mobva machipfekerawo tomira for 20 minutes maresult edanho handiti mobva matokapfekera mukati umu. Saka for the sake yekuti tizokwanisa kuziva maresults enyu ndichanyora nokuti muchaita zvakawanda munogona henyu kutora monoitira kwamunoitira kana mozouya nawo maresults handi mazviwana monoitira henyu apo makanyatsogara zvakanaka motora maself test kits enyu asi musaenda nawo tisina kunyora handiti. Saka ndikati mukatestwa modzoka muchita sei 82 muchinyorwa panapa kore chero muri kuda kuenda naro it's fine tinobvumidza asi musaenda musina tisina kutora zita renyu handiti. Okay, my name is Graham Mafoko, the district AIDS coordinator for Goromonzi district, which is one of the districts in Mashonaland East province. We are the coordinators of the multi-sectorial response to HIV and AIDS in the district. The district is made up of 25 wards and we have plus or minus 8 hotspots according to HIV prevalence and also according to high STI transmissions within the district. So basically we were targeting the hotspots areas. These are, to just mention but a few, very Chena because of sex work which happens there, Juru Growth Point because of the Nyamapanda Highway corridor, and also Majuru and Caledonia. So within those hotspots areas we have managed to intervene with the HIV and AIDS interventions. To start with the workplace-based peer-led program that we are spearheading as National AIDS Council, where we managed to identify 20 workplaces within the farm community, mining areas, and also other compounds within the district with the high STIs and also high HIV prevalence. So those 20 identified workplace peer-led mentors were trained by National AIDS Council, and they are now implementing the workplace-based program at their various respective workplaces, where they recruit 50 people who happens to be more at risk in terms of HIV and also who are likely to get exposed to HIV through a risk assessment process that is taken or that is done by the mentor. The mentor goes through a risk assessment process for all the people within his or her catchment area, then identify those who are likely to be exposed to HIV. He or she recruits them to do sessions with them for a period of 3 months, doing sessions using the demand creation home guide manual, where there are various sessions. This could be cervical cancer, family planning, HIV testing, VMMC, a lot of HIV and AIDS intervention. That's his or a referral point. Then after that, his National AIDS Council will also provide
services, HTS services to the mentees or to the peers regularly during sessions or after sessions. That's when we do the HIV service provision, because we are saying these are mine workers, these are farm workers, they don't have time to go to their nearest clinic. So as National AIDS Council, we facilitate and make sure that the services are at their doorstep. So we conduct mobile outreach services where we also partner with other partners within the district like Zimtech, FACT, Mawambo. They also come on board and also provide different services within those workplaces. But we are not alone in the fight against HIV in the district. We also have different partners who are also implementing other models to mitigate and to avert new HIV infections. For instance, we have the sister-to-sister program as well in the same hotspot areas that I have earlier mentioned on. We also have the BCC program. We also have Mawambo Orphan Trust that are also doing sister-to-sister program in the other remaining 10 wards of the district. And we also have Zimtech, which is doing HIV testing, viral load, and other adherence. We also have FACT, Family AIDS Caring Trust, who are specifically targeting sex workers. They are targeting sex workers as a key affected population and implementing the KAP, key affected as key affected population. They are implementing the sex work program. We also have ZACH, they are also doing the SGBV, the SASA model, and they are targeting 5 wards within our hotspot areas, mainstreaming HIV and SGBV. And we, as you are all aware that we are in the COVID era, as National AIDS Council, we are also mainstreaming COVID-19 awareness and also trying to provide testing for COVID to our worker, to the workplaces that I have earlier mentioned on, and also other communities at large. Like you can see, we have a lot of people on the COVID-19 service provision compared to HIV testing, but that's not a problem. It's actually a plus to us as National AIDS Council, that even if after people have got vaccinated for COVID, they can as well come for other service provision like HTS and also some family planning services.
Mm.